Vana ndinotovabereka vari right. Majekiseni ese ndinovabaisa. Zosongotanga anoita seakubaiwa pasi pakanoita kutsika moto. Mafambiro anenge achiita ko chii makumbo angu akupera simba. Muri yeZimbabwe dambudziko randinaro uyu ndowekutotakura akada kuenda kuout kana akada kugeza ndowekutosimudza ndichienda naye kuout kana pakurara ndizvo zvimwe chete. Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe ndatambura ndashagwa kupotera. Muri yeZimbabwe tiri kusangana pano pa SlyMedia TV mugore ra 2026 mumwedzi wa January. Riri gore ratiri kutarisira kuti zvizhinji zvichaitika gore rino, zvinhu zvatiri kushuvirawo mukati muupenyu hwedu. Zvimwe zvinozoramba hazvo asi panotanga gore negore mune mwanenge ane zvishuviro zvake zvaanenge achiti dai izvi zvangoitikawo mukati muupenyu hwangu. Zvese zvine zviri nyaya yekuti upenyu hushanduke huende pane rimwe level. Vanenge vachinamata vanenge vachitiwo makomborero anofanira kunge ari double. Vari kutsvagawo zvimwe zvinhu muupenyu hwavo. Vanenge vachiti aiwa dai vanhu vazoonawo kuti ndakambenge ndakadai asi izvezvi pandave ndepapapo. Izvezvi zvinotaura kudai tiri kucentenary. Tauya kuzoona amai muzengeza pamwechete nevana vavo vakomana vatatu vanoti Tatenda Muzengeza pamwechete na Tinashe Muzengeza pamwechete na Matthew. Muchange muchivaona. Tinashe ane 18, Tatenda ane 12 makore, tozopedzisira na Matthew ane 9 years. Vana ava vese vari vatatu vakomana vanorarama nehurema. Pandinavo panapa ndamai vavo. Ndinokuchingamidzai muchirongwa muchitaurira zita renyu rakazara. Ndinonzi Fortunate Fariot, makore ndine 36 years. Naika tinotenda kusangana nemi. Tinoziva kuti pane nguva muchiridza huwi kuSly Media muchiti vedu wewe mundionere kunoko mamiriro akaita zvinhu muupenyu hwangu. Tine urombo nekunonoka kuuya, zvikwanisiro panenge pasina, pamwe toshaya mari yepeturu, pamwe mota dzinofa, asi maane nguva. Makatanga kutitsvaga mwedzi upi vateereri vambonzwa? October neka ndizvo chaizvo. Kubva muna October vanga vachiti uyai muzoonawo dambudziko asi nekuda kwezvikwanisiro kuno kucentenary kure nekuHarare kwatinogara, nekudaro zvakatitorera nguva kuti tisvike kuno. Zvino zvatine tisingatarisire kuti zvive zvichisvika palevel iyoyo. Tinofanira kunge tingoti kana munhu achinge angoti uyai muzondionawo kuno kupenya hauna kundimirira zvakanaka, tobva tamhanya kuitira kuti nyaya dzatinoita nzwa dzidziise kuvanhu. Regai ndidzokere zvakare kuna amai. Amai vatatenda, regai titi amai vatatenda. Tiri kuona vana venyu vakomana vatatu. Vese sekutaura kwenyu nezvakumaonera atiri kuita, vana vanorarama nehurema. Zvakatanga sei? Vana ndinotovabereka vari right. Majekiseni ese ndinovabaisa. Zosongotanga anoita seakubaiwa pasi pakanoita kutsika moto. Mafambiro anenge achiita ko chii makumbo angu akupera simba. Akupera simba indau, akurwadzera arwadza, anongopera simba achidona. Pesera achatokwanisa kutofamba, kupesera mwana atogara pasi achatofamba. Ngatitarire pana mukuru yanzani? Tinashe. Pana Tinashe. Zvakatanga akura zvakadii? Ukakwanisa 9 years zvinobva zvatotanga. Ndopa zvakatanga. Saka iye zvinezvi ane 18. Ane 18 years. Zvichireva kuti makore esaya anga asisakwanise kutofamba. Ango munhu akugara pawheelchair kubva pa 9 years. Anoita seyakutsika moto kana zvichitanga panoita seyakutsva pasi kana achitsika. Makumbo achipera simba, anongori kana ngamira anongori kana adona. Kana ngachifamba anotongodona. Kumakumbo akurwadzera haasi. Chii chiri kunetsa? Akupera simba achingodona kudaro. Pesera mwana achatokwanisa kutofamba. Atogara pasi. Matangiro azvinoita. Saka kubva ipapo pakachitanga apera simba achakwanise kuchifamba ndiri. Munorarama naye sei? Ngatitaura nezvemukuru nazvaTinashe. Mararamiro achandoita naye akatooma. Akaoma. Ndini ndinoshanda, ndini amai, ndini baba zvese. Ndotongorarama nawo ndakadaro nehurema iwowo. Handitombowana kana help. Ipapa mwana kana tingotaura kuti akasvika 7 years akutoendawo kuchikoro, akuenda kuchikoro. Abvawo kunana ECD nekupo kana zvichinge zvichiwanika kuno kunharaunda yamugere ino yeDendere. Imimi munoita sei kuti mumuendese kuchikoro? Mataura zvokuti wheelchair yakazowanikwa gore rakapera. Maita sei kuti muende naye kuchikoro? Vakatozonyorwa vakaenda muBhimu.
vaibhadharwa nebhimu. Mazuva ese kuenda kuchikoro vanofamba distance yakadii kubva panapa? Vanoenda sei navo? Vanoenda ndinovaperekedza vachienda. Nei? Netsoka. Netsoka. Saka mune makaita sei nokuti muri kuti vari kupera simba mumakumbo, vanofamba sei kusvika ikoko? Kana achiri kufamba kudai student chinanaira nawo zvishoma nezvishoma. Patei tasvika ndipapo. Kuchikoro ndakatomboti vamire kuchikoro wakati ngavauya ukaonawo zviviri zvitatu ndikati zvino nenguva yavanosvika vanenge vatosiiva nevamwe zvikanzi hazvina basa. Ngavapota wachiwa chero pawiki rimwe chete zvisina basa. Chero kamwe chete pasvondo. Panga vachiri kufamba. Panga vachiri kufamba tinacho. Vakatongogarawo ngabva atongoregera kuenda kuchikoro. Alright. Rekanimboenda kwaari. Wakapedzisira kuenda kuchikoro grade chi? Tinacho. Grade 5. Saka kunyora zita taugona handiti? Tinogona here kunyora zita? Patori nedambudziko. Iwe chaunogona kuita chi? Unogona kuita sei? Unogona kuverenga? Unogona kuverenga kutosvika kana 10 20? Unogona? Zvataura amai izvi pane zvaungada kuwedzera here? Chichi chakatanga kuitika kwauri kana uchiri kurangarira kuti zvakatanga sei kuti uzopedzisira usafambe? Unonzwa pasi petsoka pachipisa? Uchipera simba? Unotanga ungodona. Asi kurwadza apa hazvirwadzi? Panguva yawaenda kuchikoro handiti? Zvaimboitika here kuti unopera simba uri kuchikoro ikoko wobva wangodona uri kuchikoro? Zvakaitika kakawanda? Kawanda uri kuchikoro. Right. Vamwe vana vechikoro havana kukuseka? Vaiseka. Vaiti chii? Vaitaura mashoko api anokurwadza iwo? Vachiranzi wanya wadona basa. Vaikuti wanya? Vaingofunga kuti wangodonawo zvavo vasingatoziva kuti pane urwere. Alright, ngatitasei pamwe pese apa usina wheelchair, isati pauya wheelchair, unoenda sei kutoilet? Ndaienda. Waenda sei? Waenda sei kutoilet? Ndaita zvokukambaira. Waikambaira. Toilet yachona iri kupi? Ndaenda kumagamo. Kumagamo. Zvinokuomera zvakadii kuti ukambaire uchienda kutoilet kuti unoona kuti pamwe pacho pane matombo, pamwe pacho mahuswa? Ndaimboshandisa chibhatiri. Waimboshandisa chi? Chibhatiri. Ichi chakagara ichi? Ichi. Ndo waita toilet? Ndichidhonza ndichienda musango. Uchidhonza? Mune mubhatiri mune chii? Mune chii? Ndichidhonza sono. Unenge wakagarira chibhatiri? Ndo uchigwesha nacho uchidai so? Manje maoko ako ane simba here? Maoko ane simba. Ndo aita kuti ukwanise kuti wakagara uchichifambisa uchienda nacho? Pari zvino asisina simba maoko iwayo. Ndikunzwa kuti izvi maoko haasina simba zvekutaura mamanje. Alright. Pawakazowana wheelchair wakafara zvakadii? Ndakatofara kuti wheelchair. Saka wheelchair unogona kuipusha here nemaoko ako kana kuti unotopushwa futi? Ndopusha. Unopusha? Unokwanisa kufamba nayo chidai? Alright. Ndichadzokera kuna mama. Iwe wane 18 years. Zvishuviro zvako ndezvekuti chii? Kuenda kuchikoro. Uchida kuenda kuchikoro? Unotangira pawakaperera? Handiti. Saka chii chisipo chinoita kuti ugone kuenda kuchikoro? Kunyora. Pakunyora? Pakunyora. Panoita sei? Ndichienza kutsva maoko. Ndichienza kutsva maoko. Alright. Saka zvikureva kuti chimwe chishuwo chako ndechekuti urapwe, kuti kutsva maoko kwaunenge uchinzwa maoko iwe uchida kunyora kupere, handiti? Nekuti uwane simba mumabhonzo ako, handiti? Ndizvokati nachi? Alright, zvimwe zvishuwiro zvako ndezvipi? Taura nenaye kuna kunyara. Apa toda kuti tiwane rubatsiro. Saka ukasataurisa vanhu manje havazoita sei? Havazotibatsira. Chinangwa chatauya panapa kubva kuHarare ndechekuti mutaure zvishuwo zvenyu, kwete kuti tikutaurirei imimi. Asi iwewo ndoonoita sei? Ndototaura zvaunenge wataura izvozvo ndo zvinozodenha mweya yevanhu vari kuona paSlyMedia TV kuti ndanzwa zvichemo zvaTinashe, reka ndiite sei? Reka ndifonera amai vake ndiende ndinomuona kana kuti ndinomurapisa, handiti? Right, chitaura zvishuwo zvako zvimwe ndezvekuti chii? Ndinowaka. Ndikudyara chibage. Ndikusakura.
vakaimba dzimadhina zvokuti munhu dzepano pamba yakati munhu akudaidza kuti uya uvake dzangu dzekutandarira dzako dzekutandarira right zviri kuratidza kuti uri munhu anofarira kuita zvemubato maoko zviri practical alright kuri kunzi uda kukumbira kune vanhu vari kutiona iye zvinezvi vangade kukubatsira tanzwa nyaya yako yekuenda kuchikoro saka kuchikoro chii chinodiwa chinoita kuti ugozodzokera kuchikoro zvimwe ndichataura namai asi zvaunozivawo iwo kuverenga nekunyora alright aiwa pakanaka tikatitaure namai comrade muri sei wati unonzaniwo tatenda mzingi taurisa tatenda enda kuti uda kuti usimudze izwi rako handiti uchiri kuenda kuchikoro here tatenda asi kuenda kuchikoro alright hanzi mama hausi kuenda kuchikoro izvi asi waimboenda handiti iwo ngogona kunyora here nekuverenga unotogona kunyora zita rako tori mazino chaiona paunotogona right izvi ndaona uchitakurwa namama zvakatanga sei sekuziya kwako iwoiwo wane makore 12 waugona kutsanangura zvinoitika muupenyu hwako zvakatanga sei kuti uzotadza kufamba utakurwe namai watomukomana mukuru kudai makumbo yangu ngekutonhora makumbo kwako kutonhora kana atonhora zvoita sei pana kudona pasi okay alright saka iwo chii chaunoshuvira kuti chiitike pauri kuti ugokwanisa kufamba wega simudza iswe ndete zvekutakurira unoita zvekutakurira alright asi unoda kufamba wega unoda here kufamba wega saka ukanzi pane munhu ada kukurapisa unogona kubvuma kuti aiwa ndirapisei zvangu sure alright hapana anombokuseka here kuti kuenda uchitakurwa uri murume mukuru kudai hapana aiwa tinotenda Mwari iwe kana wakura uda kuzoita chiiwo tinati kuvaka kuvaka uri kuvaka futi fanike zvinoita mukoma panapa tine mabhiridha muri yezimbabwe vaka zimbabwe brick by brick saka zvinhu zvedu zviri kurongeka nekuti kuona kuti mutungamiri wenyika ari kuti aiwa ngativakei zimbabwe yedu brick by brick mabhiridha kuno kuti ationawo kuno kudhendere aiwa tinotenda zvikuru kwazvo rekaidzokere kuna amai amai baba vevana vari kupi varipo vari kokupi asi havagarepo navo vanogara kupurazi riri kumhiri kwetara mukoma vanogara kumusoroko nedzimba dzamatanga kuona kumusoro kumunda uko ndiko vanogara makasiyana nababa vevana makasiyana rini tane sofa tane 5 years to 3 years mane 5 years dambudziko revana iri vari kuriziva kae vanoriziva vari kubatirana nemi pamwe chete havasi kubatirana neni pamwe chete hanzi chikonzero vanenge vachingoti fambai nevana hanzi fambai kuita munovhunzira ivo makambofamba navo mese here taifamba tese right hatimbotidai pamakambofamba ipapapo makaenda kupi kumapostori makaenda kumaonaita zvematare ndikaenda kuchipatara enda kunoita vanoita zvemweya but ndiye ndisingaudzwe tsanangu ndichingoshandirwa ngonzi shandisai munamato zvichaita saka hapana pandasiya kuti vanhu kwese ndichitongoenda hapana chinofamba ndikangonza kuti kuno ndabuditsa mari ndaenda hapana chinofamba ndakaenda kumvuru kuna dokta kuna dokta dokta akati izvi zvinoda dokta anoita zvemabhondo mufana kuenda nawo kupari akati pari zvino mari handina kuenda kupari nyatowana ndinogara nawo ndiri 1 zvese ndine chiita ndiri 1 hama dziripo dzakatarira kudai baba wacho variko ngokangotarira kudai chakaita kuti vazoenda unogara kwavo vega uko chii tine nyaya dzatainetsana iwo akati mukadzi handichada ngaende zvake kumusha kwake kunetsana nyaya dzamainetsana dzine chekuita nevana here aiwa hadzina chekuita nevana alright vana vavo vanovada here nekuziva kwenyu nepfungwa dzavo kuti vana vavo vanovada here kana kuti havavadi bosi kubva tasiyana hapana kana iwo yavanotoita zvese unenge uchingotarirawo kudai itai ndimi kugara nevana saka zvese ndongoita ndiri 1 saka mari yekutenga chikafu muri kuiwana sei ndaienda kubasa pari zvino handichakwanisa kuenda kubasa makadzinga kubasa makamiswa
ndikatomira ndini nekutoona kuti nezvine vana vacho ndakaenda kubasa ndoswera ndisipo panopamba uyo anenge achida kutakura da kuenda out hapana anomutakura uyo ari pauche anopusha akachiita se achienda saka kuti ndichakwanisa manje kushanda ndichatokwanisa bosi wakutoda iwopi apo basa ramanga muchita rangarirei panguva ndashanda kumagamu company esa uko kumaite techisakura kudyara kumisa mafertilizer kuisa mushonga nekudiridza kuzvino zvamusaende ipapo ndo paimbobva tumari tushoma nana saka iye zvinezvi mukurarama sei taurai nini mararamiro acho akatooma zvamukudya zvoubvawo ndichitopiwawo nasisi kuna sisi wangu unogara kusendobit ndovakatonditi utore chibage uone kubatsirika nevanhu ndokwandikanotora chibage saka ndochandiri kudya pari zvinezvi makamboenda here kusocial welfare social welfare ndakaenda vakati hatina mari pari zvino vaingondinyorera matsamba ekuti tikwanisai kuenda nemari zvino mari yekuti ndikwanise kubuda nawo ndoenda ishaya zvika zvazosvika pakudai zvati pamangamboriziva futi nadhokta kuti zendai kuparire nyatwa hatisi kutoziva kuti kunodiwawo mari kuti vana vagone kutariswa ndii ndizvozvo ndakataurawo MP vakangoti ndichava newheelchair vakangoyawo newheelchair vakati homwe handina mari pari zvinozvi ndikati vana kwanzi vafanoenda kupari kuna dhokta anoita zvemabhonds vakangoti homwe yangu haina mari nakukwanisawo kuya newheelchair right ndo vakauya newheelchair vakauya nakansera vari tu nakansera right kansera zera unde anonzi Rongwe ko MP benji kabikira right aiwa tinotenda neeffort yavakaita zvinoratidza payakatanga kuuyawo upenyu hwemwana wakachinja zvasiyana nekugweshawo ari pabhatiri toda kuvatendawo neeffort yavakakwanisa kunge vachiita ivo atichiendai pashuviro yenyu nevana venyu ndeyekuti shuviro yangu ndoda kuti vana vangu varapwe vakwanisewo kufamba ndikwanisewo kuvashandirawo vana vangu vachifamba kudai zvekuti ndagumirwa ndafunga kuti ndavaendese kuJairos je bozi ndakagara vana vacho havana chekudya havana chekupfeka saka ndichararama upenyu hupi nevana vakadaro vese vakagara ndichatokwanisa kubuda ndichienda kana kusamwana ndinokwanisa kutsvaga chikafu vese vanenge vachitoda iupi saka ndiri panguva yakaoma nevana ivava mararamiro andinoita nawo iko kuJairos zviri makambobvunza here kuti kunodiwe chii kuti vana vagozoenda ikoko kunodzidza nekugara ikoko hatisati ndambobvunza hangu kune vamwe vanenge vachitombotaura vachiti pari zvino kwakudiwa mari kwakubhadhara saka ndakamirawo MP kuya kwavo ndotaura naMP ndonzwa kuti vanoti kudii ndikavati umwe wacho mwana haachatofambi vakati tirikuita sei tiri kuuya saka ndikangomirira kuti vakangoti tiri kuita sei tiri kuuya Matthew muri kumutakura futi yakati achiri kufamba Matthew ratotanga futi dambudziko racho ndatongoda kuti vese vaendawo ndagumira ndashandorarama upenyu hupi nevana vakadaro kuti kushanda ndichatoshandi ndatogara chekudya chekupfeka kunze kwasisi venyu kune mumwe here kufemiri kwenyu anombotambanudzawo ruoko achikubatsirai sisi vangu chetewo vanokwanisa kundibatsira baba mukuru vanoti kudi mukoma wamurume wenyu vanongachingoti endai kuchechi nevana fambai nevana havati ngatifambei nevana vanongachingoti fambai nevana nemurume wenyu panenge abvumawo kuenda toendawo naye panenge asingangoda ndinotongobudawo ndichienda nevana asi pese pamakafamba hapana akambotaura here kuti urwere hwaMwari kana kuti zvinhu zvekusundirwa izvi ndezvekugadzirwa zvekushandiswa chaizvo but vanenge vasingatauri kwazvinenge zvichibva mai vangu inini vaibereka vanakomana vaipedzisira vadaro saka vamwe vanoti makatorera kuna amai zvino ndakati inini ndini chete ndikatorera kuna amai vamwe vangu vakabereka vana vari right vakabereka vanasikana vese vari right vanotomboita problem iyoyo akati mune makatorera kuna amai amai venyu vakabereka vana vangani vakabereka 2 vakomana wekutanga akadaro bva atoendeswa kuJairos jiri bva azoshaya wechi2 akadaro futi akangokwanisa 9 years zvinobva zvatotanga zvimachete nezviri kuitika akashaya futi saka mwana anoti makatorera majinzi amai venyu
but ndinoti vese zvekuti kuvakomana chete munofungidzira kuti zvakanangana neurombo here? Zvine zvakatonangana neurombo. Bose takabereka mwana komana idaro, mwana musikana anenge ari right adaro. Nditori nwanina wangu 2. Wekuti wandinosiyira akabereka musikana kutanga. Vabereka wechi2 musikana haana kudaro. Wechi3 mukomana akamubereka asingafambi. Nekufambawo kwaita ndobva atanga kufamba. Haana kuzomborarama mwana yeye ndobva atoshaya. Anga ari mukomana. Wechi3 wacho wandosiyira akatanga kubereka musikana ari right. Ndobva abereka mukomana angasati adaro akazoshaya yake. Ndobva abereka kasikana kainako pari zvinosvika vese vari right. Inini ndakabereka wakomana vese vakabva vadaro. Amai nababa vari kupi venyu? Mai vangu vakashaya, baba vangu vari kusenda ubedzi. Baba vanoti chii nekuti vane experience inopfuura yenyu iyoyi? Baba venyu vanoti chii? Baba vanototi ndotadza kuziva kuti zvakabvawo nekupi. Handitoziva kuti zvakabvawo nekupi. Havana kuzvifambira? Vaiti taifambawo but taitongodzwa kuti chivanhu chinenge chakaita sei chakaitika but kuti vandinyatsonditsanangurira vasati vambonyatsonditsanangurira. Amai vachiri vapenyu makambowana makamatoona nani mukuru wanzani? Vakatozoshaya nditori neuyu. Saka muchimbokurukura muri vaviri mimi naamai sevanhu vechikadzi, maitaurana kuti kudii? Amai vakaiona dambudziko, imi marionawo futi dambudziko? Amai vaiti ndezvechivanhu but kuti vanditauri ndikati amai taurai kwazvinenge kwazvikadi kwazvinenge kwazvikabva kuti ndozozivawo kuti uye zvingaitwe sei kuti zvisaafekta vana. Vakati ndikatongozvionawo zvakadi zvakadaro kuti ndakangobereka mwana komana ndozvaidi ndozvaiti. Kana kwavaifamba itongonzi mukabereka mwana komana anotorema. Saka zvaikonzereswa nei? Vaingoti hatizivi kuti zvaikonzereswa nei. Alright. Muri yeZimbabwe tiri panapa namai vane vana vavo vatatu vakomana vari kurarama nehurema. Shungu dzavo muri kudzinzwa. Upenyu hwavari kurarama hunopisa tsitsi. Kana anotomboenda kubasa achishaya mari, ko asingazoende kubasa asi achifanira kunge achiriritira vana vasina chouviri. Zvinhu zvakangooma zviri kungoda kuti tipindirewo isusu muri yeZimbabwe kwamuri kutibata muri ikoko. Vari kushuvira kuti vana vaende kumbonoongororwa kwachiremba kuHarare kuna chiremba wemabhonzo. Zvinoda transport yekubva kuno vachitakura vana vese vari vatatu naivo vari 4 kudai. Vagonobhadharirwa mari ikoko zvekare yekuti vagoitwa process iyoyo yekuexaminwa kuona kuti pachirungu madoctors anotiwo chii nekuti vakarifewa kuna doctor wamabhonzo. Kutobvawo zvekare kuna nasekuru variko, vana madzibaba variko, vana papa variko, vanonzwa denga, vanogona kutiwo aiwa taona muri iyo toda kuibatsirawo. Ndiva vatakuunzirai kwamuri vatafambira kubva kuHarare kuuya kuno kuCentenary. Vari kuda rubetsero rwenyu kuti mugone kuona kuti mungapindire here kuti mutsvage kuita tsakurudzo kuti kana muri mumatare imomo mutsvage kuti chatambudza vana chii. Ava vavazukuru, vamwe vacho zvakaitika vari mumba yaberekwa amai vavo, vana sekuru vavo, izvi zvakaparara. Chirwere chimwe chetecho pa9 years chaivabata ende chaibata vanakomana. Fungidzira kwavo vari kufungidzira kuti zvine chivanhu, kuti zvine urombo mukati, zvine ubatwa. Zviri kureva kuti pane pachidawo futi kana kuti vematare vanoti aiwa isusu tazvipira kuti tiongorore muri iyo pachena, tivarape kana kuti tivadzikinure kubva pakusungwa nengetani kwavakaitwa nezvinhu zvavakawana zvichibuda mudzinza rabva kunobva amai. Amai kana tawana anenge ari kuona vhidhiyo izvozvi achida kukubatsirai, anokubatai panhamba ipi? Uye pane pachibuda zita rakanzi chii? Zita rangu ndonzi Fortunate Fariot. Namba dzangu 078 48 11 302. Munokwanisa kudzidzokorera zvekare kana kuti 078 ndo dzatanga tichifonerana nemi.
muri yeZimbabwe ndo namba dzinoti 078481 302. Pane dzataisa pa screen idzo dzidzi makakwanisa kunge muchivarovera runhare. Namba dzenyu dziri ndedze bad dziri pa ikokeshera. All right. Kana kune vakasununguka vasundwa naMwari kuti vabatsire zvatiripo panapa, hapana kana chokubata, hapana chokudya, zvekupfeka hapana, magumbeza hapana, chaungada chese chingadiwa nevanakomana hapana. Amai vakatomira basa kuti vagononge vachive caregiver wevana ivavo. Ukambozvitora situation yacho ukazvisa mavari, wombozvitora wombozvisa pavarivo kuti zvinhu zvinenge zvakakuomera zvakadii. Nekudaro tauya kwamuri kuti mugotambanudzawo ruoko rwenyu panhamba iyo iri pa screen kuti mugone kubatsirana naTete Fortunate pamwechete naTatenda Tinashe naMatthew. Vana vakanaka, vana handsome vamuri kuona vari panapa, vana vanofarira zvekuvaka. Tiri kuti atibatiranei pamwechete. Ini ndinonzi Sylvester Tafumanei kana kuti simbi yebasa. Pamwe ndikavharira Amai kunze. Amai pane mamwe mashoko ere amasiya pane kutaura kwese kwatati tichiita zvamungade kuwedzera tisati tavhara hedu hurukuro yedu ine. Ndodawo kana ndakaona hangu project yekuita kana kuchengeta huku, ndichichengeta hangu vana vari pano pa ground ndichivaona. Nokubatsira muri yeZimbabwe ndaindibatsira, ndatambura hapana pandasiya. Ndabuda mari ndichingoti vabuda vamwe vana vachabatsirika, but hakuna kubatsira pandinchi. Ndabuda mari shoma iyo yanga iripo ndichifungidzira kuti pamwe vana vangawane zambuko asi hazvina kubudirira. Nekudaro nhasi totenda Mwari kuti tazokwanisa kunge tichisvika kucentenary. Nyaya ndiyo yamasiya kwamuri. Ndichitendawo Tatenda akabata kamera aita kuti mutione tichiita hurukuro ino. Tinoti musari zvakanaka, ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa.